Dambudziko riripo nderekuti baba wane basa apo nepapo wachitawo zvaunobata, but mari ndiyo inozongoita shoma zvekuti titenge mapirisi. Pari kunzi vamwe vese ava maovercome. Ini ndinenge ndiine portion yangu ye discouragement yekuti apa ndakundikana, apa ndatadza kutengera mwana chakati, ndatadza kutengera mwana wheelchair, ndatadza kuti kupa mwana supply, werese vamwe vanhu vari kungotengera vana vavo in extravaganza, in full abundant. Saka ndinonzwa kuva suppressed zvakanyanyisa. Kana hapana ambone mufaro panapa, nokuti ndiwo hanzvadziwo yavo itoti hanzvadzi. Baba wavo ihwani, haana mukomana munini. Kuva mai ibasa, kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore, asika tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa zvakanyanya kana mai vava kuchengeta mwana ane hurema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Muchirongwa chino tinotarisa vana amai vari kuchengeta vana vane hurema. Tinopemberera hugamba hwana amai ava, humare, hushingi hwavainaho, nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno muchirongwa Twice a Mother tiri kwaSeke, uko kune mudzimai ane makore 49 anonzi Maria Mazambani, ane vana 4. Pavana 4, gotwe rake rinova mukomana ega, Ransom, ndiye ane hurema. Dambudziko riri pana Ransom, mai vake vakazozviziva mwana akura zvakadini? Vakazviziva achangobva kuzvarwa here kana kuti patombofamba nguva? Ransom akazvarwa ari right pa 9 months. Ndandi vana vanga vatori mumba vakatorara. Ini ndibva ndabuda ndobva ndasakura kuseri kwemba. Ndichisakura mwana wechikoro form 1 ndiye akaona mwana achigwina. Ndopa akati mama uyaimone mwana akufa. Ndopa ndakabuda mumunda ndine badza rangu. Ndobva ndapinda mumba ndoni mwana ari kugwina, maziso ari kupidikura. Ndobva ndasiya badza imomo ndokubereka mwana. Ndakatadza kumubereka, ndobva ndati uya nenapukeni yaundibatirawo mwana ndiende nemwana kukiriniki. Ndobva ndafamba ndasvika pamberi pamajecha, pamberi pedu apo padhuze nepachikora apo. Ndatadza kumira, ndobva ndatadza kufamba, vandagwadama. Vati mama simukai kani, shingirirai. Ndobva ndatanga kufamba mbichana ndine mwana. Ndobva tasvika kuElo. Zvikanzi mwana wenyu hatimugone panapa, endai naye kuchitungwiza. Ndobva ndasvika kuchitungwiza kuya. Zvikanzi tembichai mwana yakanyanya kukwirisisa. Wataedzawo kuitawo zvavaita ipapo. Zvikanzi aiwa takukufonerai kwadhokota. Ndobva tabva kufona kwadhokota kuparenyatwa. Dhokota kuparenyatwa vhati ngavauye izvozvi. Dzanga dzakuma 11. Ndokusvika ikoko kuparenyatwa. Zvikanzi mwana wenyu amera bundu rirakazara mvura. Saka ruda kudhenwa. Vadhena mvura iya vayapera. Ndobva ndaenda kuICU. Ndaenda kuICU kuya ndagara ninge 3-4 days. Ndobva waenda futi naye kusikana, handizivi kuti chii chawanga wachiona. Waenda naye kusikana, zvikanzi mwana wenyu adhevelopa urwa. Takuopareta futi tidhene urwa. Vamudhena. Pawada kuti wadhene urwa vhastroka. Paakastroka ndo paakatangira kustroka ipapo. Zvikanzi mwana wenyu astroka. Ndobva ndagara 2 weeks ndirimo. Saka zvikanzi mai Ransom ngawauye kuno, handizivi kuti ndanda kuitei. Zvikanzi ngawaende kupsychiatric, pfungwa dzamai Ransom hadzichaita musha. Ndobva ndaona ndaane kadhi. Saka wanga wakundirapa iwo nemwana. Muri kureva kuti mimi zvakaitika pamwana apa zvakatokukanganisai nemiwo zvokuti makapedzera makutonzwawo matomurwire makutorapwa?
Makanyanyofunga stereki nezvakanga zvaitika pamwana. Saka vanga vasisandibuditse ndakafungisisa zvakanyanya kuti mwana wangu mukomana ega. Saka vamwe vaienda kunorara zvavo kumabhedzi. Madhokita zemo vaitoti hanzi vaidhansoma vafanire kuenda uku ngauye vagare nemwana wavo munomu. Saka ndaigara imomo ICU imomo nemadhokita imomo. Vachindipa chikafu zvavanodya, zvavanodini, vachindivaraidza, vachidini imomo, vachidini imomo. Saka chakazondinetsai mari ndoyanga yachindinetsa mapiritsi vaindibatsira zvavo. But vakazofondera maiguru wangu vanonzi Maita Natswa vanogara kuGlenview, ndo vakazokwanisa kundibatsira ivavo. Ndinovatenda zvikuru, vaikwanisa kundigirawo mapamba nemari yechikafu. Ndandisina kana bhutsu kana chii kana mama ngobuda mumba muchimhanya nemwana. Ndisina kana kugeza, zvandinoita izvi ndichitosakura munomu. Ndokakwanisa kumhanya maiguru wangu ivavo, ndovatenda zvikuru. Mwana astroke, mwana aonekwa aine dambudziko. Vakazotaura here kuti dambudziko riri pamwana ndeririri? Vakati mwana aita black brain. Saka mwana wenyu atoremara. Hamene kuti zvinogadzirisika here, but brain dzake dzaita zveblack. Saka vakatomboda kuti ngaende kusikani, mari ndiyo yandakashaya kuti aende kusikani. Kuti aonekwa kuti brain dzacho dzakambonyanyoita black zvakadii, vangazvibatsire sei. Ndakazoshaya help ipapo kuti ndiende kusikani. Mari ndiyo yandakazoshaya. Ndobva ndadischargwa zvakadaro, ndobva ndauya. Mwana akatanga kuona zvaaita zvacho, kutanga kugwinya. Ndobva ndazodzokera kuhospital, ndobva ndakatanga kunzi mwana apa mapiritsi ekuti kurapa kugwinya kuya. Kugwinya kuya kwakaramba kuchienderera mberi. Svika brain dzemwana ndakunyatsoona kuti dzakutorasika. Pamwe pacho tinoona dambudziko rikauya mumba rinokwanisa kukanganisa zvakawanda. Imimi mhuri yenyu yakaramba yakabatana here muchiona pamwe chete dambudziko remwana? Baba havana kukwanisawo kundisiya. Dambudziko riripo nderekuti baba wane basa apo nepapo vachitawo zvavanobata. But mari ndiyo inozongoita shoma zvaikuti titenge mapiritsi. But handiti vakandisiya zviya zvokuti vandisiya, vakaramba vainini. Pamhuri yangu vanoramba mama handina dambudziko. Padambudziko riri papo chete rekuti ndiendewo kunoshanda handikwanisi. Ko hanzvadzi dzake dzihombe kwaari, iye ndiye gotwe. Vakazvigamuchira sei? Vakabatikana, hapana ambone mufaro panapa. Nokuti ndiyo hanzvadziwo yavo toti hanzvadzi. Baba wavo iwani, haana mukomana munini. Dzimwe nguva kana dambudziko rauya mumhuri, tinoti kukliniki tofambawo. Imi makambofamba nemwana here? Dzimwe nguva zvekuti rega tinonzwa kuti chii chiri kuitika pamwana, mwana utoti abereka ari right, iye zvine zvadai. Ndakangoendawo kumapostori ndichinzwa zvinotaurwa zvakawanda kumapostori. But ndaingoti ndibatsireiwo. Ndinona nhasi ndinenge chienda but kuhospital handiregedze kuenda. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatisanganei zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ransom ari kumborarama sei nokuda kweurema hwaainawo? Ransom anorarama akasungirirwa. Ndinomusungirira nokuda kwekuti pane road. Marori anopfuura, mota dzinopfuura. Ndikamusiya anogona kutsiva. Ransom anongoenda.
chero kwaaenda haagoni kuti akaenda anodzoka. Mazuva mazhinji ekuti ndikamusunungura kudai so 2 minutes nenda tomushaya. Ransom anodya ega zvake, but porridge ndinomuita sei? Ndinomupaka. Ransom munhu wekuti ukamusiya mumba tinotomusungirira panze, ukamusiya mumba anopwanya zvinhu. Unoona zvese zvapwanywa, akuwara mumba imomo, chinodhonzwa saka tinotomuisa panze. Muswere wese wezuva tinotomusiya ari panze apo kuita kuti tikamupinza mumba toona akuwara. Mataura kuti Ransom anobva aenda, kana aenda kudaro anozotaura here kuti ndikumba kwedu ndekupi? Haambotauri kuti kumba kwedu ndekupi, anotonhongowo nevamwe. Songe ndikatopinda mumba ndikamusunungura, nguva dzandinopinda mumba anenge atoenda, kana pai haazivi kuti ndikupinda pai, kana mugomba anopinda. Akazhinji achinhongwa mugomba, pane gomba riri pamba pangu, ndikuda kuzoita toilet. Kumugezesa ndimi futi munomugezesa? Ndinomugezesa, haagoni kugeza ega Ransom, ndinotomugezesa. Ndeapi matambudziko amunoti inini saamai vake ndikubva ndaomerwa zvakanyanya nekuda kwekurema huna Ransom? Ndine matambudziko akadai so handikwanisi kunosvava nekuda kweurema hwaRansom. Handikwanisi kushanda nokuda kweurema hwaRansom. Ndinogara ndine stress, BP, urombo hwacho hwakanyanya. Ransom anozviitira, handikwanisiwo kutiwo ndinowanawo sipo, mvura yacho kwatinochera kure, saka zvinenge zvakatondiomera. Ransom ane mazuva here ekuti munoti mwana anomborwara zvoti ndofanira kuenda naye kuchipatara? Every day Ransom anorwara, anogwina Ransom. Saka every day ndoyo kutoona kuti paagere ipapo haana kutombogwina here, poza akagwina anosvuka. Saka ndoyo kutotarisa kuti ukaona zvakutotanga ufanire kutovarairwa, ukaona zvakutomhanya utoita sei, wotomubata. Kana kuri kuti mukuenda naye kuchipatara munoenda sei? Pachipatara padhuze here? Mune chekumutakurisa here kana kuti mune makatobereka kuenda naye? Hatina chekumutakurisa, ndinotomubereka. Zvokuti kazhinji kacho ndichienda naye kuParenyatwa ndinobva pamba ndoenda kadistance kunokwira bhazi kusea ndakamubereka, ndopinda mutauni. Kunyanya kana ndisina mari yebhazi ndobuda mutauni imomo ndofamba netsoka kuenda kuParenyatwa, ndobva kuParenyatwa futi ndopinda mutauni ndofamba netsoka. Saka ndotosvika izvi zvangu izvi zvitorwadza musana, muchest nemuchitondirwadza. Pamunoenda naye kuchipatara ikoko mwana ane mapiritsi here anonzi anofanira kugara achinwa zvichida kuti amubatsire kuti asagwine? Mapiritsi anawo ndiwo anotomubatsira ekuenda kuchipatara nechitoenda naye kucheck up every month. Saka anopiwa mapiritsi, akatopiwa mapiritsi ekunwa. But kana tasvika ikoko kucheck up kuParenyatwa tinogona kunzi hatina mapiritsi, endai munotenga. Ndobva ikoko ndosvika kuno mari handina, ndoshaya kuti mwana ndochimutengera mari yacho ndoiwana kupi. Ndopanozonyanya manje kuita sei, kugwina, zvokuti kuti zviri kurikavha kwacho kunoita kushoma. Asi dai ndaikwanisawo kunosvava, ndaikwanisa kuti ndichabudawo ndonotengesawo ndodini, zvino handikwanisi. Iko zvinezvi mwana aane makore 8, tinoziva vezera rake vari kuchikoro. Ransom akamboendawo kuchikoro here kana kuti anoenda kuchikoro here? Ransom haaende kuchikoro, haangoriwo pamba. Noda kwekuti haagoni kuenda ega kutoilet, haagoni kutaura, saka haaende kuchikoro. Nditonoshuwirowo yekuti mwana wangu dai aendawo kuchikoro, haagonawo kana masani language awo, kana kuti wamudzidzisewo kuti akwanisewo kuendawo ega kutoilet pamwe inini ndiri kukundikana. Dai aikwanisa kuti aendawo kuchikoro, ndaikwanisawo kuitawo zvimwe zvinhu, zvokuti ari kuchikoro ndochiitawo zvimwe zvinhu. Zvino ndingori naye pamba. Kuchechi munomboendawo here kwamunosangana nevamwe, uye kuchechi koko mwana akagamuchirika here kana kuti munoenda kuchechi? Kuchechi ndinoenda hangu apo nepapo. Ndikaenda naye
vanonenge vachingomutarisa vanhu saka mazuva ano handichatombowanzoenda naye kuchechi kana kusikero chaiko ndakutongoti rege ndigare pamba nokuti vamwe vanobva vakuunganira vachikubvunza zvokuti unotoshaya kuti nhaini. Saka ndakungogara hangu pamba ndakangodaro nemwana wenyu. Ko vemunharaunda mambotanyaya kuti dzimwe nguva akarasika anodzorwa nevamwe, vemunharaunda vanomugamuchira sei? Vemunharaunda ndezvongotiwo kana arasikawo rimwe zuva akatoendawo panext door ndangopindawo nditi rega nditsvage tuhuni handina kuziva kuti asvotora tambo yandinomusungirira abva aenda panext door apa 2 minutes anenge atoenda achitokamhina achifamba achienda anoita zvekutomhanya zvokuti haatozivi kuti ari kuenda kupi. Kuzobvuya panapa ndine tuhuni twangu ndakutoona kuti Ransom ari kunoku mumutore toenda kunomutora bati kuti ndione kuti vanondibatsira nei hapana chavanongondibatsira ndezvongotiwo wangomuonawo wongomudzotsa bati hapana kana anotosipo kana kuti itensenzi mozodini kungogarawo panapa. Anotamba ane vamwe vana vaanotamba navo here kuri kuti pane vaanotamba navo anotamba navo zvakanaka here? Tambe neanawo zvakanaka because kazhinji kacho kana mwana wacho akauya vanouya vana vacho anopedzisira vanototiza vega nokuti anorova kurova anorova akabata chinhu kurova. Nzvimbo yamunomusungirira iyi munenge maita sei kuti muone kuti iye anenge akachengetedzeka? Ane here zvekuti anotoziva kuti ichi chinodyiwa kana kuti ichi hachidyiwi? Hatombozivi kuti ichi chinodyiwa ichi tsvina yake chaiyo anotogona kutodya anozotonzwa kuti izvi hazvichaiti atodya ukamunonokera kumubvisa unotoona atodya. Saka kazhinji kacho ndinotoona kuti zvaari izvozvo asati azviitira here nguva zhinji ndinoramba ndakamucheka nokuti akangozvibata-bata akaona zvamumaoko chete anotongodya. Mataura nyaya yemapiritsi anofanira kunge achishandisa. Mapiritsi aya ndeekungoti aregere kugwina here kana kuti ane mamwewo futi mapiritsi anomubatsira mambotanzi pfungwa dzake dzakanzi hadzisi kuita mushe? Mapiritsi aya ndeekungogwina chete kwati zvinosanganisa zvese zvinosanganiswa ane mapiritsi epfungwa nemapiritsi ekugwina zvese izvozvo. Zvino anondidhurira especially epfungwa anonzi marespiridon anondidhurira zvokuti ndikasapiwa ikoko ndotoshaya kuti ndoita sei because anodhura. Pane pekuti makamboashaya here? Pamakaashaya mwana aiita sei? Harare ndikangoashaya Harare anorara achifamba usiku hwese achitaura Harare. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimbotorai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Muchikamu chapfuura mai Ransom vataura matambudziko avainawo. Ndezvipi zvekuti tikakwanisa kuvabatsira vangarerukirwa pamutoro wavainawo? Sezvo ndisingakwanisi kuenda kumusha wavo dai ndabatsirikawo nekuti nezvanenge ndiri pamba ndapfuyawo huku. Sezvo ndinenge ndiri pamba ndichirima ndaonawo vanondipawo mafertilizer nembeu kunyanya pahuku apa tokwanisawo kuitawo zvehuku ndichitengesa ndichitengerawo mwana mapiritsi nekuitawo zvimwe zvinhu kubvawo ipapo. Imimi zuva renyu rakamira sei? Munomuka nguvai muitei? Chandinotanga kumuka makuseni ndoona kuti noti ane imwe nguva Ransom
ekuti mapiritsi akangopita kupera kushanda akutotanga. Saka anotimutsa tese. Saka ndikamuka ndoona kuti hana kuzvimesa ere. Semunhu wekuti anozvimesa mukanonokera kumubvisa anenge akutora kutodya. Saka ndinoona kuti ndamuchinja ere Makuseni agara asina ere zvakamumesa mesa. Ndomuka ndochaira mumba ndoitawo zvinhu zvangu. Chingotenderera pamba nokuti handina zvizhinji zvandinokwanisa kuita. Mataura emiwo kuti munoenda kunotora mvura kure, saka munoenda kunowachira ikoko ere? Matora zvinhu zvaanenge amesa magumbeze munoenda kunowacha? Handikwanisi kuti nditore zvese zvaanomesa ndichienda kunowacha. Because unosvikira wamwe vari ikoko everyday uchingowacha tsvina. Wamwe wanenge wasisa kuoni semunhu akakwana. Saka ndinomuka ndo Makuseni Plus handigarisiko kurikowa. Ndichitira mwana kunoku. Ndinochera mvura ndoya ndovachira panapa. Kuita kuti mwana ndichiwacha zvese zvanditofanira kuita handiri pamba. Ndinofanira kuona nchiti mwana ari papi. Saka handikwanisi kuenda kana kumisangano kana vakaita zvizvi handikwanisi kufamba. Neni ngori pamba. Zvekuti munoti mimi mungabatsirike zvakanyanya dai mukakwanisa kuwana madiapers ekuti munopfekedza mwana. Aya kuti akangokumura munenge maakurasa. Zvinokurerutsiraiwo pakuwacha nekutakura mvura. Chokwadi izvozvo. Saka iye zvinezvi kana achirara munomupfekedze chii? Mune machira munomupfekedza? Ndinotomupfekedza machira nokuti mari dzacho dzemapamba ndo dzandisina. Zvichireva kuti munoda kutogara muine sipo yekuti muwachise. Toda kutogara uine sipo nokuti hazvichene. Ukawacha zvisina sipo hazvichene, zvinotoda sipo. Tazotaura zvakare nababa vari kumira nemudzimai wavo nemwana mudambudziko rine mwana. Ngatinzwei baba vaRansom vachitaura. Zvakandibata ndichinoti pandaitoshanda itonge ndiri kuchivhu ndanga ndiri kuout. Ndichinzwa kunzi mwana arwara aadhimitwa kuhospital kuParirinyatwa. Saka zvakandikatyamadza ndakatadza kunzwisa kuti how come kuti mwana anongwirika naenda kuParirinyatwa inga tine local clinics kunoti kwaJonas kuti paunity elo kozoti uko kuzengeza kuCentral Hospital. Saka ndakashamisika ndichizwa mwana akuto kuParirinyatwa. Ndipo ndakazotoshedzwa nadhokta zvichidzi mwana wenyu aita severe illness. Nemhaka yekuti mwana wenyu ane mavariations disability. Of which I got panicked. Kuti kurawo tatigara nemwana tisingazive situation yemwana. Ndipo ndakazosanangurwa zvichidzi mwana akastroke right side. Astroke mwana anga ine infection yanga ainayo. Aka-infectwa, operatwa. I'm forgetting about the part organ. Asi akadrainwa mvura yanga iri mukati maka. Kanga ndo yakadrainwa mvura iyoyo. Yazodrainwa mwana akagara for so long ari muhospital. Ndichiedza kukanselewa ndina amai vake. Vachiedza kutsanangura kuti mwana uyu, condition yemwana uyu, mwana ane chirwere chekuti munofanira kugara muchingoattenda to that disability ainayo. Ndipo ndakaziva kuti saka chirwere chiringori frequent, ane disability iri frequent yekuti inoda kuattendwa. Asi financially manje ndakanga ndisiri sustained zvachose up to now. Some of the things zvakanga zvakanyorwa prescription yakanyorwa nadhokta handina kukwanisa kuita attend to. Nenhau yekuti ndanga I had no finance yekukwanisa kufinance. Only chandakakwanisa kungomanager kutenga mapirizi akanga ataurwa. Achinzi anosuppressa brain immobility yake nekustroke kwaanga akaita. Dysfunction yakanga iri stroke side semunhu anga achangobva mukuoparetwa. Nezvimwe zvinhu zvaikwanisa kuiza pain yeoperation. Ndozvandakangokwanisa. Zvekuti mimi munofunga kuti zvichida dai makawana zvikwanisiro panguva iyoyo pamwe dai mwana akabatsirika zvakanyanya. Ndinoimba kuti percentage yekubatsirikana kwemwana ingadai akabatsirikana zvakanyanya. Asi nenyaya yekuti kushaya zvikwanisiro kwandakaita kwakakwanisa kucontributa padeterioration yemwana. Zvokuti up to now ndinotoona kuti zvakatozonyanya kuimprove padeterioration yemwana kusvika pasituation yaatova nayo. Tinoona isusu kuti vamwe ana baba kana dambudziko rapinda mumba
vamwe vanotanga kublema kuti aiwa zviri kubva kumukadzi, urema uyu huri kubva kumwe, vamwe vanobva vatosiya mhuri zvachose. Chii chamungade kutaura imimi kune vamwe ana baba vekuti vakazopinda musituation yekuti dambudziko rapinda mumba kuti vave vanoita? Ndinoona kuti panenge paita dambudziko retemptation yekuti mumwe baba vanogona kuzoda kuita macomparisons kuti nemudzimai wavagere naye vachizotarisa mumwe munhu wava new spouse wavazinge vaanaye. Ndinoona vachizonyanya kurasika kuita wavering vakuenda uku kumwe kwacho that other spouse nenhau yekuti vanenge vachitya kumita machallenges avanenge vakafisana nawo. Saka ini ndinoencourage kuti vana baba kana paitika dambudziko rakati ndiyo nguva yekuwirirana na mai nemadzimai. Tiri kuona kuti mimi sababa makamira naamai paurwere hwemwana. Ndezvipi zvekuti munoti inini kana ndinorwadziwa mwoyo nezviri kuitika pamwana wangu uye zvimwe zvezvinhu zvaanoita zvekuti munoti zvinoita kuti kana nini sababa ndive ndakaremerwa? Mwana uyu anonyanya kundirwadzisa nenyaya yekuti dzimwe nguva unoti wakarara mwana iye anongori kana angomuka kubva paanenge akarara otouya kana akabata ringavabanga kana chipunu chaicho ototanga kutokugogodza akabata chipunu ichocho kingava kana weapon chaiyo yaangonhonga inokuvadza. Zvakatomboitika? Zvinogaroitika, zvinoitika kwenguva yakawanda nekuti mwana yetu toti haafaniri kutobata chinhu chinokuvadza. As long as abata chinhu chinokuvadza haazive danger of it, anongoita whatever anogona kutozvikuvadza iye kana kukuvadza somebody else. Then zvadaro mwana iye akaona kana fertilizer kana simende anotorawo ngodya, haatarisi kuti chiri toxic zvakadii, anongotora odya chese chaano, kana ivhu chairo kana izvozvo maguri mwaizo anotora achitotsenga uchitoshamisika kuti mwana uyu indava mwana uyu akanyanyisa kusiyana nevamwe vana, nekuti zvinonzi mwana anombodya ivhu asi unozoona kuti zvimwana uyu zvakatonyanya akatora ivhu chairo anodya. Then zvadaro mwana iye taugara takamusungirira netambo, akasunungura tambo iyoyo anowira. Rimwe zuva takatomboti kuti mwana ari kupi, iye mwana awira museptic tank. Saka mai vacho ndopa vakazongoti mwana imukuona dai ndikuti kwese ndambotarisa over kwa handina kumuona, ndopa vakatarisa museptic tank vaone inga mwana unfortunately the danger part of it kana achinge awira haatomboreza in voice, anongoramba ari mute, is silence is easy. Kuzamara iwo watozopa observation kuti mwana ari apinda awira mupiti munhu ndopa unozotomuretrieve mwana iye. Then zvazodaro mwana iye patinenge dzimwe nguva pamwe mai vacho vanogona kumboti vamboendawo kwavaenda kana kugadheni, mwana iye akangosunungura tambo iyi. Rimwe zuva kune marori emajecha aibva uko, rori riri kubva kurejecha, lucky enough kune vanhu vaitongobvawo opposite direction. Mwana iye akatenga asunungura agara murodhum, kana agara murodhum anotogara zvake utorara. Saka zvadaro rori riri kubva uko. Saka vanhu ndopa vakambotoona kuti koinga naye mwana uyu ransom unoziya condition yaari, ndopa vakatomhanya bva wabata mwana uya, vamubata bva vaenda offside of the road kusvika motikari yadi yapfuura. Ndopa vakazotouyawo pano apanga pasina akahanzvadzi kacho kadiki kari kugreat fork, ndopa vakazotosvika, ndopa vasvika ndopa vakati vakamubata vari kuedza kuti vamusunge, uyu akabva asvika hanzvadzi yacho Shiona, ndopa vakatanga kutsanangura kuti mufunge mwana uyu kauyu mwana anga achaita ngozi, ende zvichokati mwana anga achitotsikwa automatic aitongotsikwa mwana iyi. Asi tinotendawo kuti Mwari vakamuratidza kuti aiwa Mwari zvinhu zvakaipa hazvigoni kuitika mumaziso avo. Then zvazodaro mwana iye anoenda kana aenda anofamba achikamhina rimwe gumbo rake iri right side rakatoremara riri defined, ndokwaakastroka ikoko. Saka gumbo racho rinotsika rakadai rinotsika rakadai, asi atsika akadai anenge achimhanya, haumbofunga kuti kumhanya kwaari kuita nedisability iri pagumbo rake hazvipindirani. Anototiza zviya zvekutoona kuti munhu kanta unge agarwa nemweya. Saka anototiza, akatiza ndobva aenda kumakuva uko, ndobva apinda mugraveyard, ndobva agara zvake chinyararire. Ava mai vacho pavari kutsvaga mwana, vari kumutsvaga mbuya vake mazhindu maipo, ndo vakatozoti vachitobvawo kujambanjao, ndipo vakatozonzwa ndunga akakosora, ndipo vakatarisa inga ndiransom, ndipo vakabva vamutora vabva vauya naye zvikanzi onai mwana uyu ndamunhonga ari mumakuva, ndipo vakauya zvikanzi please chengetai mwana. Zvazodaro kwana kudyara wanzo vakumuziva mwana iye anongotiwo dzimwe nguva pane pataitombosakurira hatina kuziva kuti mwana uyu atoita
nehanzvadzi dzacho ngomudzinezi chimugadzirira kudya. Abva abuda neroad ndobva atanga kuita kuenda. Vakazotomuona kuchikoro kwakudyara wanza kuyako. Ndipo vakabva vaziva kuti kati mwana uyu tinomuziva kwaanogara. Vakabva vauya vana vechikoro vakamubata vainaye. Then zvazodaro pana mbuya wedu wepapapo. Ndokwaakaenda futi ikoko. Mwana yeza anoita haatarisi kuti mumakuva here kana kuti pane chii kana kuti panobaya. Anofamba even asina bhutsu kudaro. Anotofamba zvokuti iwo munhu mukuru unogona kutotya kufamba asi anofamba achienda. Saka taizozotya kuti apa panocherwa majecha, pane vanhu vaimbochera majecha apa. Paine system yekuti panozara nemvura, potofladha nemvura. Saka takatotyira tikati manje mwana iyiko. We had imwe nyaya imwana akadai akangowira muchidhishi achiri filled with water. Ndobva atowira ndobva atofa. Saka mwana condition yemwana uyu haina chidzidzwa chose. Anotadza kurara, akabata kana foni kana wachi, kana mari chayo, akatombobvarura mai vacho mara. Akabata kana $10 yayo yatinoti kutotsvagawo, anoibvarura kudai. Zokuti you get irritated, zokuti unotozongoti vedu weka rimwe zuva ndakatozomboshatirwa. Zokuti ndakatoti vedu weka. Mwana wedu anga ari ndaigona kumuruwa mwana. Asi kwakuzoona kuti aiwa idambudziko. Ndakatozozvidzora ndikati aiwa no handidaro. Zvinorevera kuti zvinhu izvi zvinonyanya kana mwana ashaya mapiritsi. Zvinonyanya kana isevhiye, it becomes severe mwana kana atoshaya mapiritsi. Zviri ngori frequent zvinhu zvacho. Zvekuti nenyaya yekuti disadvantage yandiri handikwanisi kukwanisa kunge ndichitenga mapiritsi iwawo. At times mawacho vanokwanisa kuzowanawo periodic supply. The periodic supplement yekuti 1 tablet iri handiziva kuti vanodivide how many times. Zvimwe zvinhu izvi beyond kuti ndibvunze nekuti zvinotondiirritawo nini. Moziva dambudziko harisiri kuentertaina naro. Rekuti ndingabvunza kuti nhaye how often munoshare madivide mangani, madividend mangani. Zvinemi mukasabvunza ko mukazosara muinaye mai pane chaitika munozokwanisa here kupa mwana mapiritsi. Motofanira kutodzidza zvino izvi mai vachiri kuzviita. Anofanira kunge achirinwa rese here kuzoridembura kuti rione kugara here kana kuti. Kuitira kuti mazuva ambochovha. Asi achivatsa kuti vanenge vakutomupa dzimwe nguva hafu yezvaanofanira kunge achiwana. Varume vanenge vachitoshotesa. Saka kuti ndizobvunza kuti kushotesa kwamuri kuita pasupplement iyi hazvisi here zvakangofanana nekuti mwana ari kungoshaya futi still iyo nhirini drug supplement. Saka ndinoona kuti ndizobvunza manje ini ndine ndatongokundikana already kuti ndiitengewo. Saka kuti ndizobvunza futi ndinoona sekunge ndakutowedzera futi ndobva ndatongoti ngaindinyara. Kazhinji kana ndikapinda muagoni munguva time iri intense ndinonyarara zvangu tizii than kuti ndikonzerise zvimwe zvinhu zvagara zviripo kare. Saka ndinongonyarara. Saka kunyarara kwandinoita uku asi ivo vanenge vachitoitawo zvavari kuita. Pekupedzisira ndozozwa mwana dzimwe nguva ndoona dzimwe nguva nhasi anenge atomborarawo zvakanaka. Dzimwe nguva ndotomuona mwana ari kutoimba usiku ihwohwo, dzimwe nguva ari kutochema especially kana ane nzara. Kazhinji anowanzotangira kurara, anowanzori kumaraundi kuma to 6 anenge atorara. Nguva ine ari active haarari zvacho. Asi kana kwangu kuma 5 kazhinji sadza rinosara roibva anenge atorara kare. Saka mai vacho vaitomboti kana paine chikafu chinenge chiripo chinofanira kugara chiripo, so that vanongoziva kuti mwana uyu suna angoti dyi anobva arara. Kana asi anozomuka 12 o'clock 1 o'clock haaite mistake, anotomuka. Kana amuka anoita noise imwe yekuti unoshamisika kuti nhaye mwana uyu chii nhaye. Dzimwe unotomboita sekunge uchatobadza radio uchitoona kuti cannot be entertained nenoise yakadai iri kuitwa nemwana uyu. Haanyararidzike, hapana any signal of instruction unokwanisa kunge uchikomunikira naye kuti uzive zvaanoda kana zvaasingadi hautoziva. Kuti uzoti wamutadzira here kuti udii. Asi mwana uyu chandakaona ane aggression yaainayo, anotoone aggression kunonga inyaya dzekuti haatauri. Akatobata anotogona kutokuruma chaizvo. Anotokuruma zvokuti unoshamisika kuti mwana uyu what kind of animals, akasiyana nevanhu, so cannibal, hameno zvaari mwana iyi. Saka takazongoona kuti necondition yacho dai maybe pane improvement, plus or minus, handiti kuti nditarise kuti pane improvement. Ndaifunga kuti kukura kwaari kuita maybe at cognitive stage level pfungwa dzinokura, but brain immobility inongoramba iringori static haimbofa yakambo kuti unyatsofunga kuti munhu ari chandakaona paanorizina ndechoti kana muchidya anokwanisa kunotisa kuti muri kudya mabiscuits. Ipapo anonotisa zveshuwa, anotouya and make sure kuti haanouya nekutongobvuta, anotouya ane aggression force yekuti anotobvuta
kana atobvuta ndosaini kuti ndinochida chinhu ichi. Then kana ifoni as long as pasina mumwe munhu ari mumba atora foni obva apwanya. Sola last time imwe yakapwanya mumba shattered glass Isaya anopwanya zvokuti mwana anoita zvimwe zvinhu zviri extreme zvakanyanyisa. So kuti padisability and even kubva ndichakura ndichiona mwana pandone zvimwe zvinhu zvandiri kutadza handisati ndanyatsomuziva hangu disability yake, severity yedisability, asi anayo. Ane multiplication yedisability. Inyaya yekungoti hatina insight sezvo tisiri madokta, asi ane mavariations akati wandi yedisability. Ndezvipi zvamunofunga imimi kuti mwana angabatsirike nazvo, zvekuti munoti zvichida pamwe akabatsirika nezvizvi pamwe anokwanisa kuimprove? Ndaiona kana pakawanikwa drug supplement, then ine nyaya yekuti anoda kuti let's say after every kana ingava kana imonth zvayo achipata achionekwa physiotherapy. Handi ndowe mabhonzo, physiotherapy yeactive nokuti ane rimwe side rake right wing iri riri defunct totally. Kana achito ruoko rwake ruri active nderwe left, ndo kuri active ikoko. Kana whatever mahasils anoita anoshandisa left, even kana gumbo rake iri ndoni technique rini yaanoita yekuti kana achida kumhanya ndoni technique system yake anoshandisa iyo yegumbo rake iri right side. Iri left iri arishande riri defunct. Munofunga here kuti kuchikoro chinokwanisa kubatsira mwana? Ndinoona kudaro, especially pasignal language yesign language ndokunge adzidziswa anogona kuzozvibata, even especially kana zvekuzoenda kutoilet zvemapamba izvi. Ndinovimba kuti anopedzisira as right now is 8 years without mapamba is messing around throughout. Haanakidzi background yemwana iyi. Ndezvipi zvamungade kutsanangurirawo vana baba kuti vanzwisise? Tiri kuona kuti imimi hongu muri involved paurwere hwemwana wenyu, asi kazhinji kacho vana mai ndo vanowanzotakura mutoro iwowo. Zvamungade kuaita appreciate imimi zvinoitwa nana mai vanochengeta vana vane disability? Ndinotenda zvikuru kuti vana mai vanoplaya a major pivotal role yatisingakwanisi kunge tichimira isu ana baba. Nenhau yekuti panyaya dzemapamba idzi, even nyaya yekungoti mwana amisa kungomuchinja chaipo, ndinoona kuti vana amai vanoplaya that role. Ndinoda kupatenda chaizvo. Vana amai vanokwanisa kudesignment iyaya, physical designment, yekuda kwanisa kudesignera kuti mwana uyu nhasi is not quite well. Ndinotenda vana amai kuti vanokwanisa kureader, kuona kuti mwana uyu situation yaari, mwana uyu things are not in good situation. Whereas isu vana baba you cannot detect. Because nguva yangu zhinji inyaya yekuti ndatora travel yangu here, ndatora level yangu, ndamhanya kupi kwandinoswera ndichitsvaga kuti muriwo wane uchouviri. Then zvazodaro mwana uyu ane madisturbance aanoita. Unoona kuti mwana iye achichema, unoona kuti mwana uyu wadari kuchemera chingwa, asi nenyaya yekuti chingwa chacho hachipo. Saka mwana iye anotokuirritata nekuchema, kutochema chaiko zvokuti vanhu vese vanonzwa kuti mwana uyu asarohwa here, aitwa sei mwana uyu. Kuchema kukuchemera kuti ini nguva yangu yekudya is my time, nguva yangu matondinonukira. Dzimwe nguva pane pasinawo shuga, dzimwe nguva pane pasina kana sadza racho, pane pasina. Zvinozokonzera kuti mwana uyu ange kutochema. Kutochema kwemwana uyu kunotozoti irritatawo nesuwo. Kuti nhai imhosva here kuti handina kunge ndakwanisa kuwana upfu kana kuti kubika shuga yekubikira mwana porridge. Kureva kuti mwana iye zvake haakwanisi kuzviziva zvizvo. Ndopaanozoti dzimwe nguva anotobata kana sipo utotanga kudya. Dzimwe nguva anobata kana whatever kana simende utotanga kudya. Akaona kana munhu ari kurodha ari kudya kana mabhanana anotanga kutochema. Indovuchi izvozvo zvinhu zvinotoirritata semubereki. Tinoona vamwe varume vazhinji, chii chinobva chaita kuti varume vasiye mhuri kana kusiya mwana kana kuchinge kwaita mwana anenge aita urema? Ndinovimba kuti chinoita kuti varume vange vachizosiya mhuri nenhau yekuti mwana anenge aita disability, pamunenge mapinda mwana ane disability. Ndinoona kuti is lack of support ndo challenge yandakanyanyoona inoaffecta vana baba, kuti mwana anotanga kutarisa kuti still manje zvanda challenge yekuti ndizosapota mwana uyu nenyaya yekuzotyawo kusekwa nevanhu from the community. Munongoziva utterance yevanhu from the community. People they come with different advices. Vamwe they come laughter vachiseka kuti
this is yemukari. Nenyaya yekuti zvinenge zvichiitwa disability yemwana, severity yedisability, at times it could be subjective to mokari. Kuti unenge uchitoona kuti inini ndatova chiseko chenyika. Why me be chosen among others? Kuita mwana akadai. Imi makatombosangana nazvo here zvekuti vamwe vanhu vaitaura zvekuti zvaitombokurwadza zvichida pamwe vaitaura mimi musinganzwa, asi mozozvinzwa kuti vari kutaura zvakadaro. Ita basa ndoshanda muconstruction ndo mandinomboti kana ndikawanawo zviri periodic ndonge ndapuwawo mukana. Saka ndakazomboti munoziva basa redu nderekuti nditambidzewo chidhina, nditambidzewo dhaka, nditambidzewo chakati, manya unotora DPC, manya. Saka mumwe munhu manje haana kuzitora zvakanaka. Akati baba ava vanotaurisa. Why baba ava varivo varimo vane voice than all other people? Haana kuziva kuti ayo aggression yekushanda kwandinoita. Dzimwe nguva tinenge tiri pana pamusoro apo. Pamusoro apa. Haukwanisi kuti iwe pamusoro apa. Neintensi iripo pamusoro apa ugorohwa nemhepo yese yatatiri kunzwa iyi ugoramba wakangonyarara uri calm. Kushanda kwaunoita iwe neaggression yaunoita nedanger pacondition yaunenge uri kana uri pabasa inokupa aggression, inokuita kuti iwe kana uchinge wakutaura unotaura sekunge munhu ari hostile nenhau yekuti haugoni kungotaura wakapora nekuti iwe unogona kudonaka. Handi zvinonzi dziva rinongwena ubira kamwe. Saka zvazvinoita kana ndikadhonza tambo inorema yakatakura zvidhina ndo kuforce yeimpact yekutaura kwandiri nchiita. Handigoni kuti ndingoti nditambidze sekunge ndiri mutranquility. Ndinotaura ndichiratidza kuti inini nzvimbo yandiri kai it's a danger zone area, it's a hot spot. Inguva yekuti ndiri kuti chenjera unokuvara unotemwa nechidhina. Saka munhu akandiona ari pasi ofucha anga ari kuadministration. Saka ndiye aiti vamazhindu vanotaura zviri vane aggression yekutaura. Ndopa ndakazoti ndakazovapindurawo ina in 10 manje ndikati nhai Mr. Tanaka, inini I always regret in sympathy ndichiti ndine mwana ari mute, mwana asingakwanisi kutotaura, ane disability kuti haatauri. Kureva kuti you are also a promoter wemwana wangu anova ndiye asi ane disability yekusataura. Nenhau yekuti kutotaura kwandiri kuita kauko it becomes a case kwauriwo, it's a reproach kwauri iwewe. Inini ndanga ndichitochema ndichiti kumwana wangu sei asingatauri, ndisingazivi kuti ayo kune vamwe vanhu vari kutonamata vakafanana newe vari kutokurudzira kuti vanhu vasingatotaura ndo vanhu vakatonaka. Ndikati shamwari dai waiziva intense situation yandiri kai hawaimbotaura mashoko iwawo. Asi kubva izvozvo ndakazwa kutaura zvanzi akazouya akaapologize kanzi Mr. Mazhindu sorry handina kunge ndaziva condition yekwamuri kubva necondition yamaamuri. Ndaingofunga kuti kutaura kwepabasa. Ndikati aiwa ukanzwa zvichinzi Tarubva akabva mukutsva, ndinekuti inini ndinotoni mavanga ekuona kuti situation yekunge mwana munhu asingatauri inguva inonzi uncommunicativeness. Ari munoziva kana even kana kudriving kune inonzi communication language. Uncommunicativeness zvayakaipira kutodai indicator is a sign of communication. Saka uncommunicativeness zvainoita ndinongoti kana ndakonera kwamuri kureva kuti pekupedzisira ndinokonzeresa tsaona. Saka communicativeness yakanaka than uncommunicativeness. Saka zvichireva kuti mimi makatoona kuti zvaiitika kumwana zvaitokuafektai kunyange mimi muri kubasa. Kunyange ndiri kubasa munotozvitakura zvinotokuremerai sababa. Zvinotondiremera sababa. Nekuti pandinonzwa zvichinzi vanhu nyarara ini hazvindiitire zvakanaka. Ndobva ndati saka kwavari kuti nyarara vadaurisa kudomain yemwana wangu. Ngokuti mwana wangu arikugara akanyarara. Saka ofuchi chazoita kuti mwana wangu asatauri ane machallenges ekuti akanzwa apa pachirwadza haatauri. Akanzwa apa haakwanisi kudini? Kunze kwekutoti mai vacho through discernment ndo vanotozokwanisa kutorita kuti mwana papi mwana pari kurwadza apa, mwana ane nzara, mwana akuda mapirizi, mwana akuda kurara, ndo vanokwanisa kudhizina. Whereas inini handikwanisi kudhizina condition yemwana. Instead ndinogona kutoita add on instead yekuti ndinge ndichialivata to the pain ine mwana uyu ndiri kutowedzera futi imwe pain. Hane muri kuona. Saka ndinototi it's a challenge kwatiri isu ana baba nenhau yekutiwo vana baba dai taigona kuwanawo vanotibatsirawo kuti tipindemo vana vane disability kuti tione kuti ndinokwanisa of course kuziva kuti mwana anoda chakati ini ndisina ability yekusupplya hazvina potential yakanyanyisa musikuona kwandinoita, zvinotokupa pain yakanyanyisa. Nekuti ndichaona kuti prescription yadhokota pari kuda mari yakati, whereas ini handina kana $2.
izvozvo zvinopeina zvakanyanyisa. Zvinobva zvakuti zvaremera baba zvakanyanya. Ndinofila kunge ndata a failure in life. I feel to be very discouraged in life. Pari kunze vamwe vese overcome. Ini ndinenge ndine portion yangu ye discouragement. Yekuti apa ndakundikana apa. Ndatadza kutengera mwana chakati. Ndatadza kutengera mwana wheelchair. Ndatadza kuti kupa mwana supply werese vamwe vanhu vari kutengera vana vavo in extravaganza in full abundant. Saka ndinonzwa kuva suppressed zvakanyanyisa. Kubva ipapo zvinondireduce kuti kana even ndikaenda kuchechi mwana uyu kazhinji anogara ari bridgehood mwana uyu. Saka bridgehood yaari kureva kuti mwana uyu whoever it's a privacy iyoyi sign of privacy kuti we cannot disclose this child to anyone necondition yaari of which inini zvinondipeina manje mukati memwoyo wangu. Naye mwana uyu for how long mwana uyu achigara akadai. Right now is 8 years. Kureva kuti probably after 5 years anenge akuma 13 years. Kureva 13 years ndo adolescent level. Kureva kuti at that adolescent stage iyoyo ndichizomuona mwana ndinogara ndichizobvunza mamwe some of the unanswered questions which is beyond explanatory. Kureva dini pandinombozvunza mubvunzo kuti naye mwana uyu murero kuti pachasvikawo mwana pekuti achazoita termination yedisability handina answer. Ndiye ndingozvibvunza ndaimboverenga rimwe bhuku rinonzi mwana pana inonzi masoliloko yekuti munhu anotaura ari ega. Kutaura uri kwega zviya zvine mari pake because unotanga uchitaura uri wega. Wataura uri wega pane pasina maanza. It becomes a habit yekuti baba munogona kutondiona ndiri apa ndichitotaura kuti ndikasvika kumba uku ndikagona kutsemura hunidzi ndikatengesa ndaunotengera mapirisi kuEramsom kuti ndinomutengera mapirisi. Saka vanhu vanokuona vanoti munhu anopenga uyu. Asi ichokwadi zvinoitika. Nhau iyo inokonzeresa kuti munhu ataure ega. Iye kuti unenge uine machallenges. Auri kuweka uri alone. Uri solitary. Waweka machallenges iwawo hauna mumwe munhu wauri kwanisa kunge uchiita converse with. Saka pekupedzera unopedzera wakutaura wega. It becomes a habit. Uti vanhu vanokuona vanoti munhu anopenga. Mashoko apa muri kuda kutaura ekupedzisira. Zvichida kune vanhu vari kuona chirongwa chino kuti zvingakwanise kukubatsira imimi. Mataura kuti imimi munoita zvekuvaka. Pamwe kune vamwe vari kutoti ndikutsvaga munhu anondivakira. Zvichida zvinhu zvamungade kutaura kuti zvikwanise kukupai imimi kuti mukwanise kubatsira mhuri yenyu. Ndaifunga kuti dai zvainzi zvinokwanisika kuti ndikakwanisa kuwanawo vanondipawo maprojects ekuti ndivake. Ane mamboona chikoro apa. Sikungoti sori ndazokanganwa. Pane bhuruku randakavaka paudyara wanza. Ndakarivaka bhuruku iri last year rakatopera. Zvokuti kana nimwe nguva kana mukazosvika moti tiradzewo bhuruku rakavakwa naMr. Mazhino. Ndine potential yekuvaka. Asi nhau inoitika ndeyekuti unogona kunge uri uchiraura hove. Asi usina sosi yacho yekuwana hove dzacho. Ndo dambudziko randakatoona zvimwe zvinhu zviri spiritual. Kureva kuti iwe unogona kunge uchiridza gitari. Asi kuti uwano vanokupromota pauridza gitari racho haukwanisi kunge uinaro. Pekupedzisira unozongovawo mumwe munhu uya ari reluctant kune chipo chawakapuwa. Pekupedzisira zviri kuitika ndezvekuti setback iri kuitika pane mwana uyu. Mai vacho pavari kuti instead yabva zvavari kutadza kuenda kunotengesa kujambanja uku vari kuswera vakachengeta mwana uyu. At the end manheru tinoda kudya, tinoda sipo, tinoda kuti vana vaende kuchikoro. Kureva kuti it's a setback in life. Iri kuitika iri tori drawback, it's a retrogressive. Zvazvinoita ndaimbofunga kuti it's a gradual. Zvazvinoita patinoti gradual pai it's a percentage yekudzikira kwekuti inini pandiri kuti ndaifanira kunge ndaadvanza but ndazodzoserwa kumashure nenyaya yecondition yemwana uyu. Mwana uyu zvaanoita dzimwe nguva anotorwara maybe after 2-3 days anogona kutokwidza zvokuti mai vacho vanogona kutoenda naye kana kwaJonas kana kuEloka. Kureva kuti pavatoenda naye kuEloka instead yekuti mai vacho vanga vachisakura munda uyu havana kuzokwanisa kusakura mumunda uyu. Yield yatiri kutarisira kuzowana yatova less minus. Moreover instead yekuti vange vari pano vachichengeta vachitarisa kuti hakuna here mastray animals ari kupinda like these animals dzinopinda zvichiita zvichidestroya zvinhu zvatanga tarima. Kurima kwatatoita is very unfortunate kuti hatina maimputs, hatina fertilizer. Tatotryawo kuti at least maybe probably at 48% level yekurima kwataita. Ndo patinowana setback yembudzi nemombe dziri kutoya dzichidzosera futi kumashure zvachose. Kutoreva kuti masetbacks anoitika munhau dzedisability aya ari so frequent.
ende ari so continuous zvokuti unotongoramba uchitoona kuti this is relent zvinoramba zvichingoenda zvakadaro. Hapana nguva yekuti tinozomboti tazorodzwawo nedisability yemwana uyu. Zvinhu zviri kungoramba zvichingoadvanza zvichienda. Zvichireva kuti muri kuti imimi vanhu vanoda kuvakirwa vakakubatai zvinokwanisa kukusumudzira kuti mukwanise kuchengeta kuriritira mhuri yenyu. Muri kuda mabasa emaoko ekuti mukwanise kuvaka. Ndiri mabasa emaoko dai kuti kana ndikanzi ndawana basa remaoko ndinokwanisa kuti even kana panogara mwana iyeyu kana even kana zvikwanisiro zvaanodawo kana dai zvimwe zvimabhuku zvokuti pane vamwe vaimboti munhu pane zvimwe zvimadhori here zvinonzi zvimakarikacha here zvimadhori zvokuti unotenga mushopu chekuti mwana iye anogona kutotambisa akatova entertained than kuti atore chinhu chiri toxic akutodya. Inyaya yekuti kutodaroku inyaya yekupererwa hapana zvikwanisiro. Aigona kutotora chinhu ichocho akatochitambisa chingava kana chitoyi zvacho chefoni kana chechi chaanogona kutotora achitodi chichimuentertaina. Kune avo vane zvamuri kuda kuvakirwa baba vatinavo nhasi avo vari kumira nemudzimai wavo paurwere hwemwana vati ivo chavanonyanya kushuwira ndechekuti vakwanise kuwana mabasa ekuti vaite nemaoko munhu anogona zvekuvaka. Rubatsiro rwenyu rutsugiro rwenyu runokwanisa kuchinja upenyu hwaRansom nekuti ivo vanenge vakuwana cheuviri kuti vakwanise kubatsira mhuri yavo. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe.